jairirwa nevanhu vasingambodi chikwereti chikagara nguva yakareba zvakadai so munhu asingadi kana mpa mari yangu afunga chine mari ndindoiwana kuti ndindoiwana kuti mari yacho yes wakanaka ndazvisa mari yangu mari mari kondozwa mungawaenda kutoningirira waka mari yangu yagarisa saka mama afunga kuti ndikuda mari yangu ndikuda mari yangu ndipewo mari yangu aiwa ndokupai mari aiwa ndikuda mari yangu mari mafona anotora mafona aiwa ndipe mari yangu matozvikuita sei mata mune simba ndipe mari yangu mune simba ndipe mari yangu mune simba zvamauya muchiita ndakudza ndikuda mari yangu chete alright pinda nditori mari yangu uyai pindai torai mari sani bate kuzvaita zvekuita sei mama yangu nditarise sorry mama yangu sorry mama yangu sorry ndiregere sorry mwana maya ndiri nerera ndiri nerera ndakabva ndakabva kupigwa namari kogedhe wapinda sei mwana gedhe ndatopinda sei ndiri mwana nogara nene pamauya ani mauya muchionera wachisa kuseri mwana yangu kutaurira chisa kuseri ndoda kugadzirisai vanhu vakaita semimi mari yako nogona kungoisira chitora hei mari yacho zvakanaka tora mari buda gedhe buda gedhe ngati buda gedhe kurumidza buda gedhe buda mayo baba yake munhu sakse buda wende don't say zvavo kunyarara inenge iri mhosva chikwereti unopihwa nenguva kwete kungomanya tinotanga taisa vanhu pawaiting list wopihwa totangorongera kuti unopihwa kwete zvekungopopota kunge munhu asina kufana hai waivavo vandakuoneregwa ndozvatinoita ndizvavanhu voita zvifananiso chii zvakadaro zvakadaro nobhoa